vakomana muSouth Africa vachiadvisa vanhu vemunyika yeZimbabwe vachiti kana muchida kuva nerusununguko kuva relieved from this regime, pindai mumastreets neuwandu hwenyu. Panapa sanamena mashoko abuda toka panapa na malema ndobva subscribe like turn on the bell icon. Tichipinda pa opposition figure yemunyika yeSouth Africa, mutungamiri weEFF anotara achiti South African opposition politician Julius Malema has called on Zimbabwean youths to take action against the perceived tyranny in their country, saying that they will never achieve their political aspirations without confronting the current system. Arikuti azvimboiti kuti vakomana muti this political instability munyika yeZimbabwe, abduction, capture, aiwa nezviri kuitwa kutochiwa kuri kuitwa vanhu opposition, achiti amungambogeti out of this kana musina kupinda mumastreets. Mashoko otagwa panapa na EFF leader opposition in South Africa Julius Malema atora mashoko kuti vakomana mufana kutova brave, mutova kutova neushingi kuti mupinde mumastreets. Tiudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro this advice iri kubva munyika yeSouth Africa ichiadvisa maZimbabweans, macitizens emunyika yeZimbabweans, aiwa kana muda kuwana rusununguko itai izvizvi. Tiudzei mafungiro enyu pendai mukomenti section medu, musanga no subscribe, kulike, pamwe chete turn on the bell icon.